Madhokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rechimakumi 24 mwedzi waGunyana gore rino apa kuSouth Africa ihorodhe kanyasi vanopemberera zvavo zvopasichigare kuti rudzi norudzi zvakareketiwa namutukudzi kuti dada norudzi rwako izvozvo ndizvo vanenge vari kuita zuva ranyasi gore rega rega. Munhau dzanyasi Temba Muriswa wakomana aguburika ari kureketa kuti vanhu vakanyepera VP kuti ndiye anomasimba, iye mutungamiriri wenyika ari anomasimba. Tiri kuona ipapa anenge ada kuteedzera zvamai Mugabe zvaStop It zviya usaya kuti chii chakadaro ichocho. Ipapa apa rekai tione kuti zvinopera sei. Anoti munangarwa ndisekuru wache, rekai tione kuti ndizvo chere zvaanenge ari kuita ipapa. Tinenge tiri kunyepai kuti zviri zvimwe zvinoreketeka. Apawo Daniel Garwe ndiye mumwe ari kuburika mhandu yaari kuita kupaumba akati ana Hopore Ching'ono vanoita kujairira kureketa zvinhu zvisina basa. Isusu tiri kutoreketa zvinhu zvisvinu ende ana Hopore Ching'ono vatadza kuremekedza baba Munangarwa. Rekai tione ipapa nekutoti kana Garwe ivava ndo vari kuda kuti 2030 zviende mberi. Tikaiti zvoone kuti vanozvikona chere kana kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tinokunyepai. Nyasi uno Chamisa Gubulika achireketa masoko okufara akati aiwa Chakwera aita tuzvinu kuramba kubva aburika kutungamira nyika. Nokuti papa pakaita kunyangariwa. Wazhinji wangu vari kufungidzira kuti zvaakada kuita nozuro zvokuenda kudare akarambidziwa pai achabva aramba kuti ajiwa. Aiwa ndozvizvino. Ndipo munotoona kusiyana kwenyika dzese dzimwe dzinochinja vatungamiriri idzi noZimbabwe. Zimbabwe dai ipapa Mugabe abva kana iye Munangarwa angadai abva atoti nomasoja obva atodidi mototanda kubiwa mhanduwe kusvikira zvanaka kuti warambe wachindotonga. Asi awa tinoramba tichitenda wabi yedu kuti waita tuzvino. Farai Maguhu agoreketa wakomana akati zviri kuitika wakomana gore rino kukanaya mvura tsvinuso gore rapfuura. Nzvimbo yoChristmas pasi inokona kudhirikira chaiko kutoita kudhirikira kusvinu nokutoti ivhu ratsemuka izvezvi raakuita kunge munhu anombare pari pechisvinu. Ukaona zvadari vaChina vava vanobva vaita kunyangarika havo kunge wasipo wakamirira kuti paite tsaona yekundengendeka ipapa mabuja wakuru hurumende yedu dai waita tusvino wakomana nokuti zviri kuramba zvichienderera mberi zvakadaro ndiyo. Kanzuru yokwamurehwa wakomana yagoti ipapa kwaita kupinda manji panhau yokuti tikone kubvunzana nevanhu kuti vari kuda chii munyaya yekutekaidziwa kwemari pokare kuti wada kuzobhadhara mari gore rinouya. Vari kuita tuzvino wakomana kwedu kuribe zvakadandi kuribe tinondoita zvokundoita kuhwewa rikute uchindoti nanahasa wabi yedu pamurehwa papa vari kuzviitawo penhu zvichatapukirawo kusvikira kwedu. Zvinoita kuhwadza. Usaya kuti kokonai mabuja achiita kudando. Apawo mapurisa agoti wamunangarwa wati mapurisa agotambire pfuti dziri pekunyoresiwa dziri kubva kuvanhu wese. Kwai ipapa kana unayo pfuti yako kana mabara ako zviri pekunyoresiwa zvisiri pamutemo izvozvo uya nazvo tinondoti ndauya kokupai tinondotambira tiribe kana kukubvunza mubvunzo kana mubodzi. Tikati zvisvinizvi tikaitione kuti wachazviita wangani. Kwai zviri kusvika zuva rechimakumi 24 uri kuteera iyo mwedzi wese mhanduwe wekuita basa rakanaka rakadandi. Itai zviite nokutoti zvichasvika pakukuwa wachazvipfika izvozvo kuti vanhu vaunze pfuti zvakadando. Mumwe mukuru wemagadhijeri kuKami anonzi Chamunorwa Machalaga ana makore 52 ipapa ari pamahwani mhanduwe agonza akaburitsa mumwe anga ari mbavha gororo inobaya pakata
anga akapuwa makore 62 kwakumuti ari kuburika uyu, kwakutomuburitsa pai. Kunochabvondoka ipapa. Rekai tione kuti akapuwa mari izvi zvichatekera sei. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvirimbodini. Hurumende kuburikidza no-Judicial Service Commission kwaiwa chaita kuti kuitiwe matare anoringa basi nyaya dzinochokuita nevanhu vanenge vabatiwa waino zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo. Iyo ana Brongo nombanje noayo ana Kokeni kwaiwa vanofanira kunge vanhu dare ravo basi rinoringa izvozvo basi nokutonga nyaya dzakadando basi. Tione kuti zvinopera sei. Mapurisa ozeta raP ari kuti iwo wendo huno kuHarare tikuda kunhadzirisa vanhu vari kuita kusikinyatokono munyaya dzokutyaira mumotika. Kwaita atoisa mumudududu 10 mhanduwe kuti vanhu vari kuita zvokusikinyatokono wavhiringiwe wabatiwe zvichiri padhuze. Rekai tione ipapa kuti zvinodini. Tinenge tichikunyepai. Hurumende kwaino musangano wairi kuita unonzi Public Service Retirement Conference kwaikuda kuringa nyaya dzokusiya basa dzovanhu vachienda pamujandirere wanga vari kusenza kuhurumende. Rekai tione kuti vanozviita sei, zvinenge zviperera papi, zvinenge zvikoneka sei. Tinenge tichizokunyepai ipapo. Nyaya yatagwireika yokunzi ari kuita basa rekupa vanhu mapepa iya okuti ndowaridzovu land tenyaya yacheiyo. Mandiwe patotanda kugong'oriwa vanhu mari ipapo. Kwaizvezvizvi vanhu ngavabvise mari wabhadhare $300 okuAmerica kana wari paA1 kana kuti $435 $735 pachirungu kana wari paA2. Kwaizvozvi ndozvokuti wauye vanhu waferefete nokuringa-ringa nokupega-pega kuti ivhu rako ndoripi chairo, inonzi pachirungu survey. Mandiwe patotanda kugong'oriwa vanhu mari apa. Kwai apa kuti mari ukabhadhara mari zvino hazvachimbidza kuitiwa. Rekai tione kuti zvinopera sei nokuti pakanyangaritsa ipapa panenge pachigong'oriwa munhu mari zvinofanira kuitiwa pachena kaizvi. Rekai tizvione hedu kuti zvinoenda nokupi. Kambani yoCaledonia yakuburika ikati wakomana tino urombo kuno munhu mbodzi akapfa pamugodhi woblanket tikati ngazorore murugare. Daily Board iri kufarawo futi pokare kwai isusu taita tuzvinhu wokutoti zviri kunakidza. Kwai kureketa kuno takona kupepeta mukaka unosvika mamiliyoni 20 omarita 20 million liters pachirungu. Kwatopfuura zvomakore ese akapfuura yaya tikuramba tichizvitenda izvi. Kai tione kuti zvinoenda nokupi. Imwe nyaya iri kurohwa manja kureketa kuno Stanbic Bank raita kunakidza vazhinji pachipatara chogomo chopagomo paye. Waenda ipapo wakaenda wakanoti kunoendera wapwere kuda kupenda nokunhadzirisa kuti kuringisike zvisvinu. Wakaisa mari nomuchini zvirizvo mari inoita $130 anopfumbamwe $139,000 pachirungu. Tikati aiwa zvisvino makona. Rekai tirembai tichivarovera manja. Toringa dziri kuitika pasi rese. Lazarus Chakwera ati aiwa ndagweda mhandiwe ndichazvidaba. Asi mudzamanja akati aiwa ndajiwa. Waita hako wandirowa iwe mutarika. Ipapa Chakwera agonzi nowanazeki yokuMarawi anoita zvikamu 33 basi kubva muzanazvo wavhota. Apawo mutarika akaita 56 kubva muzana. Tikati akona aita tuzvinuyo. Tikai tione kuti zvinopera sei. AfriForum kuSouth Africa yagoisa chumbiwa chaiye Paul Kruger. Mandiwe mabhunuya ari kuraita kuramba akaita kusimudza musoro chaiko. Tikai tione hedu kuti zvinopera sei, asi zviri kuhwadza vazhinji.
uGayton Mackenzie ari kufungidzira kuti achapfumbura zvaari kureketa agototi waRamaphosa kana mukaita kuti bato renyu rigogwesa iye anonzi Ken Kunene Mutsiyo panzvimbo yaanga ari tikubva tatoburika mese tikuburika nekutoti rikati aiwa paribe kwamuri kuenda imi paribe towaziwa awa kundoida kuita kupfara basi kuti penhu vanoita kuboya tusvinu tirambe zvedu takaringa. Ukuwo Elon Musk bambo wacheo ari kunzi ipapa wanyanya kubhinya kunzi wari kubhinya wapwere watone makore chaiwo achinenedzehwa nevanhu vanenge vachizoti akambondibhinya akambodii pakaita kunyangariwa. Regai tione kuti zvinopera sei. Nyika yeBotswana yagototi vakomana makadadisa tiri kutoisa miriyoni nochidimbu zvomapura 1.5 million pula pachirungu kuti tipe iwo wakomana wakaenda komhanya awa tikati aiwa maita tusvinu chaitwo ndokukona kuti zviite zvakanaka. Regai tirambe zvedu tichiringa kwazvinoperera. Apa izvezvi kuno vanhu vatanhatu waendesiwa kunyika yeTogo kubva kunyika yeGhana, watanhatu wakabva kuAmerica, kuvanhu vari kundoisiwa kwese wayo kuno heno kuti zviri kudii nekuti wanga wakutoenda kumatare chaiko wachiendesa Ghana yacho bva yavatikaedza kuvaendesa kuTogo. Mandiwe pakaita kunyangariwa apo. Regai tione kuti zvinopera kupi. Apa EU iri kunzi yasunga mumwe munhu kumakore anosvika 40 ari kunzi ndiye munhu anga ari kukonzeresa kuti nhandare dzavo dzondege dzitadze kusenza tusvinu. Regai tione mandiwe kuti zvinombopera sei ipapa. Chedu huringa tichizonyepana kana pano zvimwe zvinenge zvaitika kana kureketeka nokutoti pakadando haiwa kwanyasi. Tagumira pano ndini wenyu Mhandiwe Onhau.